Anovaona na anovaziva. Ake ahiwa sebaka se sentsi me ke gore ke rote sebakanyana gore batho ba ba tlhaloganya gore ha ba ta ba rapediswa ba tlhaloganya kuti kana vaiswa maoko evakuru pamusoro yavo gore ha ba beiwa matsogo diatla mo ditlhogong vaiswe maoko evakuru ivo pachavo vachiziva marights avo namwari bone ba itse ditshwanelo tsa bona ko modimong nokuti hazvibatsiri kungoisa maoko pamusoro pemunhu usina kumuzivisa kuti zvinobatsirei iye asati azvipa kwazviri kuti zvimubatsire hakuthuse sepe kurapedisa muthu asati alokanyi zvinotoda kuti ndwe shoko ramwari kuti rinoti kudii pamusoro peupenyu hwatinahwo uhu ri bata go utlwa lefoko la modimo gore le a reng ka botshelo jo re mo go tsone inzwa retsa uri kunetseka tozviziva tazviona tazvinzwa ra itse gore mo mathateng re utlwile iwe uri kuzvizva nedambudziko rawina wena wa itse mathata ao le mo gone nehondo iri muupenyu hwako uri kuidi le ntwa emo botshelo jwa gago wa itse kuziva ko uri kuita uku kuduku pakuziva kuna mwari go itse mo go itse mathata a gago ga o kita o gaisa modimo ka kitso ya mathata a gago zvakapfuura zvauri kuona nebulira uchabuda naro chawambochengeterwa kuti nguva inoisvika uchiri mupenyu ndicho chatapa chiri zvino modimo wa itse gore o ta penya jang mathata ao le gore o go baakanyeditse gore o tla go ntsha jang mo mathateng verenga monome Mapisarema 12 verse 5 right Davhidi unotsvaka kubatsirwa naMwari wonaka nokuti vanhu vanyengeri afrika vanhu matsotsi batho ba tsietsa makuruku batho ga bana boammaruri vatsvaki vemari ba bata madi fela vasina shungu noupenyu hwemunhu ba sa kgathalele ka botshelo jwa gago chavanotarisa kuti dumbu rake raguta benzere iye motho a re wa go thusa yo mongwe o leba mpa ya gage fela hazvimuremeri kutorera munhu asiri kukwanisa kufamba mari kana mondo yake o mongwe ga go thata mo go wena gore a go tseele kgomo le a le madi a gago mme wena o le mo diphatseng zvino mumwe murume akazviona ainzi david pamazuva eupenyu hwake jaanong mona yo mongwe o na le mogase o ne goti davida no munhu aba bona gore David motho akazviona akati davida aba bona gore motho mwari bedzi ndiye andakaona asinganyemukeri munhu modimo fela ke yone o sa tsietseng mme afrika yedu why right nokuda kwokumanikidzwa kwavarombo nokuda kwokumanikidzwa kwevarombo ka ntlha ya dipitlaganyo tsa batlhoki right nokugomera kwavanoshayiwa oraitika ungafambe sei rwendo o ka tsamaya jang mosepele mwana dangwe chirema ngwana wa gago wa ntlha e tlabe e le segole akamuteedzera chirema yo mo setseng morago ke segole vanoda vese va vanhu vavada kuberekwa wa bote o tshwanetse gore o ba belege kumunda kwacho kunoendwa seiko kwa go lema o tla tsamaya jang kana kumombe kwacho kunoendwa sei la e le kwa godisa mumamine zvirema zviri mo ntlong ya gago o na le digole tse pedi kana kana tse na tharo babacho futi chirema gongwe le rateng e tlabe kana le nacho segole futi chirema le wena o tlabe o na le bokoa bo bongwe zvichiitwa nasatani tse tsotlhe di batliwa ke satane nokuda kwekugomera verenga zvakanaka ka ntlha ya botlhoko nokuda kwokumanikidzwa kwavarombo kumanikidzwa dipitlaganyo tete dipitlaganyo kaisedi pasina chawakapara o pasina sena molato ope kungomanikidzwa go pitlaganngwa right nokugomera kwavanoshayiwa ndichamuka zvino nokuda kwaizvozvo mwari aramba anyerereka zvinhu zvaipa ha dio di le maswe modimo ga nke tla didimala kana zvinhu zvasvika pasi ndipo ha o setse seemo se sa iketa modimo ga nke a didimala anosumuka wa emelela wakambosumuka futi kwa Jesu anosumuka jehovha kana zvaipa Jesu
modimo hanketa ana didimetse anosumuka kana zvinhu zvaipa mukuru anosumuka seemo se tlholisisa eketa kwa emella kuti arwire vanhu vake gore modimo a go lwele kuti aponese vanhu vake gore a fodise batho ba gage kuti abatsire vanhu vake gore a thuse batho ba gage azorodze vanhu vake gore a khomotse batho ba gage kana vekwedu voimba voti watuma Paulo weAfrika zvakaitwa najesu izvi udirilwe ke morena jesu izvi zvakaitwa najesu nokuda kwekuonekwa kwekutambudzika kwake udirilwe ke morena jesu asina unabona sutego eneni moko wena nedambudziko riri mumba mako jesu akaridi limathatha ali mautunga kako morena jesu naaboyi naona hazoramba anyerere manje morena jesu kristu asina unabona mathatha avo ankita ani adidimetse ubva watuma Paulo weAfrika jano kumotseka ho hano zorodzwa kuri muimba yani kulapuloswa kute muntu ngamujini kunozorodzwa vanenge vatenda kulapuloswa bataye bazidezi vane makumi manomwe vanzi endai muparidze muchiti yaka baba masumi asupa kuna kuti tsamayeni luvenga hwaswedera pedyo uri bukhosi jwa tendekai mutende evhangeri sukulukangu ludumele evangeli haleluya tikati kana vatendeuka mubva maporesa vanodi avasaone vasukuluka lufolise vabalala zvikanzi seiko zvikanzi munaisa maoko pamusoro pe bekuti luvafolisa kauwabali ata muditoho vanopona vatafola vadzoka varume vakati ishe vasinaone vabuwa vana vavo atambona zvakadaro vane vari murena arakanavona selinsinjani achizvisa pasi pane imoya yemasvo ineibaya hati ineibaya hatasi harona zvikanzi varume hasati zvaita sekuvaparumwa haisi kuweli hasati zvaita haisi kuweli munofanira kuziva kuti kudenga muri utsvanza uri uitsa uri maina anona akwalilwe mobukhosi njalo kodimo nokuda kwevarombo kanta yavathori nokuda kwevarombo mwari pachakaona kutambudzika kwevanhu akatuma jesu pai kanta yavutoki mudimu urumile murena jesu kristu kana mwepati takutaura nyaya yemutumwa wechinomwe tikasvika ipapo ndonzwa kubhotsi kwangu kuchikanganisika ari kuwaka murumwa wavusupaki utwa yano semo sisaiketa kakore mwari handati saka ndati mwari haramba akadi yakakere mudimu anketa anadidimene wechinhu sezvatinoita isu kuti ngangoita pasa bai zvako haadiri ukari haakuvoni uchitoona kuti shuwa munhu ari kutambudzika kuvona uri mutumwa matati yangu vamutohera jehovha haana kudaro mudimu haana chalo right nokuda kwakumanikidzwa kwavarombo nokugomera kwavanoshayiwa ndichamuka zvino nokuda kwaizvozvo right ndizvo zvinotaura jehovha right ndichamuisa pakasimba kuiswa pakasimba shamwari wazvinzwa nyaya uri kuchema iyi matata aulila nkaone zvine zvazviri kushura kuti uiswe pakadi uvataure mudimu awise koko mosemozesiyameni mwari akaona mwoyo wako kuti ukasambotanga wanzarwo kaure mudimu wobona uri haphile akako uswini ule matata imbomerwa mbichana imboita sekusina nyika seyadi yaguma mudimu wobona uri haukanali matatanyana ndiri kutaura maererano nedambudziko rawina ratiri kunzi nabhishopu tizoya pamberi apa toteurirwa wokuti vatu vavote vatata kopili vata varapedisa mwari anetafanike zvinonzi hapanyika pano hapasina rugare zvachese ukari molifatsini lo asatolokuna alikariso nyamba izvo anga achiona mwoyo wako kuti zvikangokurumidza zvakunakira meulamudimu ukona ulemuka uri haukausiyamela kuti aikhokela komurako zvino tida kuita tsamaiko zvakachengeterwa namwari kuti usacheme nedambudziko rakaitirwa kuti uzive the African Apostolic Church
kana wasvika pairi ausetsukurukile mogolo unoratidzwa simba ririmo ubosupediwa matambotera rajesu aka jesu wakatuma pauro mwazha waafurika yorumile paulo wazvaafrika aona dambudziko raunaro iroro abone matata auna nawo ndozvaakatuma. Unoona kutumwa kwacho kunonetsa. ubona tume yate Mwana wakwamwazha ainzi Mamvura, mwana wazvakwa wazvona bitwa Mamvura akafa unazva wala akadi akafa wakamemazha usutinesa mwana kutemberi baba alimise ngotembelei ili abenedikwe agonodi yake tupusisi wadiwe handiti weda akanga adipa waruna una asule asakazouya akanga achitiri weda anga awani ineisi waruna wamudiye otsvangoloti Father Smith achisa ruoko pamusoro pemwana achibenedika mwana nezita rokuti Paul. Father Smith alilala kuti Paul nevakaperekedza vavasingazivi kuti anonzi Paul. Mai vanga vati mwana uyo achanzima anonzi mai mahwe unarile kuti abidiwa Mamvura havo mutemberi mutemberi. Father Smith achipuwa mwana chitunha chemwana abata mumaoko aiwa sirepa samwana kudenga kwakabva izvira kuti muti Paul. kolodi mungu kune kwatalisira kuti mumbite uri Paul ndovari kombedzi nokuti mwamukuru aingonzi Sauro zvasvika panguva yekuti asunungu arwire vanhu paomwe onabidiwa Saulo nakuyauri akhulule isile vasangana akachinjwa zita akanzi kutani akopanele murena unamuchenjanina vambitsa Paulo Fata achisa ruoko pamusoro pemwana achiti Paul tinokubenedika muzita rayave neramwanakomana neramweya musande. Paul haana unga akafa Paul anga ari muvi asanga afa uruti asina unaba alintsvi matsogo amusiwo hata ari Paul na kusiwo hata monenda kantateli lakarara lavamuwa kuitsepo mwana akamuka imba yese ikazadzwa namweya musande ikadedzera achiti unatsoka vatu vote vatsvara kimowa kuitsepo hatiunoziva zvakadedzi vachitwa mwana wamutirwei 95 rekuti iwe upo ndibatsiro bishop ndibatsiro bishop 95 aiwa mutirwa basa rokuti iwe upone naye unatsuzoti tiro yauri kana wena Jesu upone akutarisa achifara Jesu hakulibile utumei
ichamuka zvino nokuda kwaizvozvo ndizvo zvinotaura Jehovha. Ichamuisa pakasimba ipo paanoshuva. Haleluya. Kutoshuwa kuseka mumba nekutuma mwana mumba. Ueletsa uruma mwana muntung le boitumelo. Kushuwa kuti ndaita upenyu hwakanaka. Ueletsa uri kabe kitsila sinte. Jehovha ari kuzviona anozviziva. Jehovha mudimu wabona tsetso tsedikeletso tsa gago. Chirega kuzvinetsa. Uswa ichenya. Anditi tiri pano muri pano ka? Agirre hano. Chiti ndauya ishe. Uwa uri kitsile murena. Ndauya ndaapano. Kitsile kihano murena. Unoziva honde andiri kurwana? Wayitumtwa ekilwanlyone. Unoziva honde iri shure kwangu? Wayitumtwa ensesi muraho. Iri kunditera. Ensesi muraho. Zvine wati wakusumuka ka? Yano urile wayemella. Zvikanzi chiuya ishe tisangane. Wekuti taya murena rikopani. Uya ishe tisangane. Taya murena rikopani. Right. Ndikutaura zvaunofana kutaura iwe kuti uti mumwoyo mako ishe uri mopilu nyakago. Ishe uya tisangane. Murena taya rikopani. Uya tisangane nhasi maurano. Murena taya rikopani moyo maitsibweng ano. Kuti hondo iyi yanga handigoni kuigunda. Taye kilinosi akiri. Wati ndichasumuka. Kwena urile kitayemella. Wati unofana kundiisa pandiri kushuwa pakadiwo. Kwena urile ngurta ubata ungumpa akele tante. Ndiri kudo upenyu hwakagarana. Kibata butsilo jobuike jobusiameng. Kuti ndinziwo munhu pai. Ore kibidiwe mutu mwale fasi. Zvino hama. Iwe marano kuziva. Mudimu wabu yitsi. Iwe beti ndiwongo kadzirirwa maraitsi ako na Satani. Wena kwerono tureti dichaniro dzako ki Satani. Terera unzwe. Reza. Dimanda kuti Mwari Guwa uri bata uri mudimu. Kana zvakadaro chakafirei. Kana Jesu Pano. Akatenderei kuroverwa nezvipikiri zvichinjikwa. Jangu mapuramosi papano. Akanga atadzei. Yaiwe nyaya yani kana ndisirini. Ine matata anga manga isinda. Wakafa kuti tibone. Uchibve kuti kwakafirei wakadirikirako kudenga uchichaupenyu hwako asi kuda kwenu kuda kwanguka kantayana nokuda kwekumanikidza kanta yapita hano eneli mogona panane chinhu pano panane akuna upona lesepe mwaga harona panane zvakakwana akuna leona lidio tsedisiya panane ukuma kuti muti uyamone uyakadai akuna leo dimera ngori tanu bone yonsi jana mwena mwari kuti zvakufuridzira zvokuti dainda Jehovha otozopindira ongoti zvakole mumwe kori ochara kanyang ne mudima vakutusa uri yemosisiyana ndichamuisa pakasimba ndopata kuenda manje pakasimba ribata la koutiye nte wapane shungu dzedu naye ana manje akuna lidikelo tosaruna ndikana baba ndiko pakati kore mudima ba hakutile nte right mashoko aJehovha mashoko akachena kwazvo mashoko aJehovha haana kumbotinyengedza mudima hankitaritsiedza no handini mamchiti Mwari ko pamusoro anodi neruri mudima ayi rwake rwakadi ruwanza rwakuna miholo haana kutinyengedza hankitaritsiedza pakasimba kwazvo mauka mudimu atiye tata right zvakazarurwa 1 verse 4 right vakanyorerwa kereke nomwe paAsia Afrika yedu ari kuridza mutumwa wechingani tumuruwa wabusu achiudza vanhu venguva ino yechinomwe kuti Jehovha anokudai avorela vatu vanako yabusu pauri mudimu wanorata rudo rwake rwakakomba lurato lwaakire luhulu kunyange manga muri kure naye veutsvana muno lale lukakala leo na vatu vavotsvana akakutengai neropa unalo rekululla kamadiagaka avanu vavo lemudimu kupinda muafrican apostolic church kuiswa padenga vekutsene vokerekenye kuiubeiwa nemudimu
kunamweta tiri kure naye ane likhatala lena wakatitenga nerombo enalekata madi avari bakurusimu wakakomba anotina akatonoheke mimukuru anyemerwe nasatani kuti kuswa yaketwa kisatani ari mudimu hauyo usabatiswa zvisiri zvochiti zvanonoka mwari ariko anokuda kuswa tsvariswa teisintsona urikipiyakile mudimu wavo kasa asingatidai tumirei mwanakomana wake panyika hana asariratuna arume unakavasarurumira murana jesu kristu no hazvifani kudaro awatsanna kuna jani varirata kereke nomwe Johani kukereke nomwe dziri paAsia. Paulo waAfrica mutumwa wachinomwe paulo waAfrica murume wavusupa makontinenti mashanu ari pasi pezuva moti kuti mtsotso tsalifasi ndibvunze ndokuudza kuti kitaubonela wachinomwe pakudiko wavusupa kauri teerera unzwe reza mutumwa wakatanga kutumwa namwari kunzi ndakutuma ndinowa murume wantakinowa yambira vanhu kuti nyika yakudi kuti tshangisa chava uri lifasi lavo kutlowo nowaudza vanhu kuti ndichaparadza nyika nemvura kuti nowa vulele chava uri kitanyele talifasi kapitano kutaura kuti nowa mukadzi wekutanga keneneli wanta afrika nowa aita paka akapedza nowa uweditotiro yakake nokuda kwekumanikidzwa nokugomera kwavana vaisraeri muijipita akamuka yakuri vana vaisraeri chavaisraeri ilimuvatatei akazi ndakutuma kuvanhu vangu vaisraeri kuti vabude kuti munhu atsusa moshe murima reijipita akulle chava yaisraeri mutumwa wechipiri uyu ke murume wavuvedi haleluya old testament vatokwana old testament pana johani izvonodava pai murenje Johani mukolovetsi johani auya johani nata zvikanzi kuona munhu akatumwa namwari zita rake rainzi johani hati una unali mutana arumile mudimu dina lavaveneli johani vatatu vakwana wake wavuraru jehovha haana kuramba anyerere kunyange zvinhu zvange zvisina kukwana jehovha haana adidimesi akatuma jesu kristu una aruma murena jesu kristu mulefatsini enda tsamaya ndiananga tiendere panyika ke maokaritsamaya ndianagasunungura vanhu panyika tsamaya ukolela vathu mulefatsini ndakaona ngirozi pasi zikatengwa namanowa vaengeli vale vari nyaya ntanyamo kuita panyika nezviri kuitwapo izvo mokutirwa mulefatsini matata amantsi thata vaengeli vavakana akati ndiri pano baba ndidi murena jesu avari ke hano ntate rumanna wane vangani vatumwa afrika jesu varume ndoendai murena jesu avari ke rumanna ndokutumai kyatsamaya enda izvozvo mudzidzise marudzi ose tsamai zurute richavakoteutavatu vese utakolovediwa akati kwavari una varaya ari endai munyika yose muparise zvikwa zvose ivhangeri tsamai mulifatsini lohloluvele libupo ivhangeri gumi nerangana kivanesome livuvedi vavashanuka kivavutlhanu ndavoti mwe murume ainzi sauro oenda damasiko kunotambudza vatendi nekatinamuona inya saulo ipapo avo svika vavumedi vekuti nya uvidiwa paulo ndakuti makovahedheni kyauruma kuvahedheni vatanhatu vakwana kwavurataro paulo mwazha weafurika mutumwa chinomwe wakatuma mazano kupera utoteka sajesu naye paulo mwazha weafurika mutumwa chinomwe wakatuma mazano kupera
142. 142. Ari enkolo kujimo kaite. Hata kudenga mkuru hadi. Ari enkolo kujimo kauli. Saru wadenga kusaru wa hizo. Ndio kujimo zibulesiwe na. Hadi. Kudenga kutaka gari takabili. Yeme sikolo kujimo. Afrika. Kai. Johani kukereka nyumba zilipa Asia. Mtumwa wa shino mwe. Mupasino. Right. 129. Amen.
Haleluya. Afrika. Usafungitire kuti mwara akunde. Uswa akanyeta uri mulimo haukurati. Usazvinetse. Uswa itswenya. Mumwoyo mako kubva nguva ino iyi. Mopilungi akako kutswa musiwa kensela. Ngampinde nyaya yekuti. Utsene kanya gore. Kuzosvika nhasi uripo. Kuitela kumpiyeko uri mubutilo. Varoi vangu vapera. Abaloi vane vahedile. Zvikombo kwakusina. Adi tokoroshi nedisiyo. N'anga dzaziziko. Adi ngakadzasukana nedisiyo. Jesu anokuda. Murena Jesu wakurata. Anokuda. Wakurata murena Jesu. Hana haingosiya denga rakudai. Ula kaski atogelele godimo la gaga. Dai nakanga sindambudziko raudi. Aide isimatata unohona. Murena Jesu una aski atogele ilo godimo. Mutumu wachino mwe Johani. Murungwa wabusupa. Paulo mwasha wa Afrika. Paulo mwasha wa Afrika. Right. Johani kukereka nomwe dziri paAsia. Pasi rino rabatwa na Paulo mwasha wa Afrika. Lifatsi lote litswereke Paulo mwasha wa Afrika. Yashangadziwe nemi. Norugare zvinobva kunaye uripo. Right. Wakanga aripo. Nouchazovapo. Nokumweya minomwe iri pamberi pechigaro chake choushe. Nokuna Jesu Kristu chapupu chakatendeka. Dangwe kuvakafa. Mubati wamadzishe enyika. Kunaye unotida. Akatisunungura pazvivi zvedu neropa rake. Akatiita ushe. Ngomira pako mwana umai. Kunaye anodi? Ngowene oriratang. Munodzoka moda kusumuka. Kurulo wata kuemela. Munodzoka kuti mumwe ari kupansoro. Amen. Kunoromba chikwambo chekukanganisa vana venyina. Mumwe ukona kutati koloshi apata la tebutsilo zva mutu. Kutora tokoroshi yekukanga tikoloshi yauri alonze lulwapala mutu. Tokoroshi. Tokoloshi. Yekunyengesa vana vawakabereka nemunhu. Yahore aidire uri ine munna kana musadi wabana vavo vatsutse mwena. Wonja choje kuti bezidaita dumburamburadi. Mutade mutu tavaikulela haki khosi hadiraro tavasiyana. Vandione. Uri vantu vampone. Vandisive. Vamkiti. Kuti ndinazvo. Uri kina litsone. Anzwa. Kaizeni. Umuziva. Otsepegile. Kanta ya madi a gagwe. Yashangadziwe nemi. Manzwa akavarume. Gautwa. Norugare zvinobva kunaye uripo. Damwari ngadzwe pamusoro pe. Kutore kutoka muje maine mo kuri muhalona. Kana muya pamuchiswa maoko akuru. Uri halo taluke ibadi ata kopile kwani.
vari kuisa tsitsi dzamwari mamu batla ba ba kutora butuku ya modimo go lona wena zoita zozidirang chiuya nemutoro wacho pamberi pashe tsaya utle le morwalo wa teng mo moreneng ishe o re morena kana wada ha o rata unongoti o tla re morena wa etso o tlhoka thata gape jwa ke la le yona ke boifa gore nka latlhega mme wena o matla ame o mpha maatla pana mai anogona kuimba mumwe musi ava mauro varwere vakaungana panyasi pajesu ishe zvoda kuti kana uchimba unzwe zvazviri kutaura ubataure hagopela uthaloganye mahoko a teng kilike pahana yako gore o tle o tsena mo pelong ya gago utarise kuti inguva idzino o lebelele gore ke nako mang handitati umwe musi a ke re a re nako nngwe that's date 25 ne ke di 25 mwedzi wa august ka di tsa august taungana pano re kgobokanya hano pananzi pai pasinete asinete taungana kamanherano re kgobokanya maitsiboeng ano muyadhi yechikoro kainei mo lefelong la sekolo nhasi zvino kana waya pamberi pajesu kuti nhasi ga o tla mo moreneng gore gompieno hanzi vanhu vakaungana mumwe musamai gate ba kgobokanya nako nngwe e le maitsiboa yaka gompieno vakaungana panyasi pani ba kgobokanya gatelatena jesu o tempa morena kana toenda kumishana ga re ya ko magaeng a rona enda nemufaro tshwanetse gore tsamaye ka hanzi boitumelo vakaungana panyasi pajesu ga se ba kgobokanye gapele ga morena jesu vakazobva kristu ipapo vani ba ne ba tswa teng ko ba itumetse saka ndatichiti mumwe ari panodi nkakanere o teng o re ratang hama leratelo ake le legolo thata ndodzinondotora zvinhuko go masika ke one a tsayang dilo tse di borai vakuda kuita matumbu ka go batla gona bo dimpa ditonga zvekukuvadza vamwe gore ba bolaya ba bangwe kudofiti paulo mashi watumwa lesego ka gore paulo o romilwe ati udza nzira yekuponiswana o lebeletse tsela ya poloko ndiyo ii ke yone ndaiwana nzira yokuendayo ndaiona nzira yokufamba munomanyire mukada ndaiwana nzira yokuenda nayo ndaiwana nzira yokufamba nayo ndaiwana nzira yokuenda nayo Yesu ndiyo nzira yokufamba nayo ama zangu kuna macha kururama kuna macha yokuita mabasa nasozwa ama zangu kuna macha kururama kuna macha yokuita mabasa anofadza Mwari kana wadaro unobva yokuenda nayo taiwana nzira yokufamba nayo taiwana nzira yokuenda nayo haleluya iyi panapa ipano nzira iye nzira iteng gompieno iyi yekuenda kudenga ndawangole godimo yekupona nayo ndakupona puluko akuchauya pano yakalutaka kopili kana wouya auta kana wouya auta iti ndazviwa ndazoziva nhasi uri yaitse gompieno nyamba muchinji kwauya yaiwe nyaya yangu nhasi uri sefapano ine ile kanyana ndidini uri ibone puluko pana anozvinatsa akuna le motho o ipepahatsang pana embe nozviwacha akuna motho o ka intafatsang akafa yaka gore o sole kuti ndipone gore ke bone puluko ndiwo wakanaka
ke wena o siameng ndende kudenga gore ke gone go akole go taponiswa lewe ke tla go bona poloko ka wena morena unechako a ona se se o nang nazo le mo sarenda ngasisarenda kuti jalo gompieko ba go tshwana go wena morena wakafa kuti ndipone ka gore wena yena o sula gore wena o bone poloko kana zvinhu zvekuipa wakafa kuti ndiwakanaka ka ha ile maleo morena Jesu o sula gore wena o kana zvinhu zvekuenda kudenga nyaya iripo uri haili tsawa kwele godimong dimo morene ndasvipa kwauri ke di ha mo go wena morena Jesu right nyashanga dzive nemi amone norugare ruve mamuriwo lekagiso e nne mo go lona mugarewo o nne zvakanasina sentle maproblemu o sena mathata right zvinobva kunaye uripo zvirege kubva kuvanhu asi zvibve kuna aripo kagiso e tswang ko go ene o teng right wakanga aripo akanga aripo e na le teng gale nouchazovapo o neuchazovapo tla nna teng gape nokumweya minomwe iri pamberi pechigaro chake choushe mweya wechinomwe tiri mauri zvino nai ke mogo wa bosupa ore mogo tsira mogo taura kachiti pauro mwazha wemutumwa a wechingani ke re tlhaloganya a ke re paulo ngwaja ke morongwa wa bosupa mweya wechingani re mo mogoeng wa bosupa right nokumweya minomwe iri pamberi pechigaro chake choushe ndosaka achionekwa kuno kubutsana jaaka a bonala kwano ko botswana achionekwa pamberi pechigaro chamwari chei ka gore mowa teng mo setulong sa modimo ndoriri kurwira vanhu zvino panapa pachatwa sarafimo batako zvakutoitwa fizikali jalo gompieko imbona mo senabeng ndiri kuda kuti kana uya pano uye uchitenda kuti jesu ari kupi ke batla gore o dumele gore morena Jesu Kristo o fale nekumweya milungu right nokumweya minomwe iri pamberi pechigaro chake choushe right nokuna Jesu Kristu auni chapupu chakatendeka auni dangwe kuvakafa right mubati wamadzishe enyika kunaye unotida anotida akatisunungura pazivi zvedu tatakasungwa nerutsvero ake akatiita ushe navaprista kuna Mwari nababa vake right kwaari ngakuve kubwinya nesimba nokusingaperi amen amen tarirai unouya namakore meso ose achamuona naivo vakamubaya marudzi ose enyika achamuchema wono amen vachamuona mambo achiuya nevaimuseka vachamuona Kudaro,
uswatshwenyeka usachemako uskwalla zvese zvichapera nguva yacho ichasvika nako yatengita horoka 21 nematambudziko uri kuonayo kamatata wabona zviri kupera izvi yavela kwatiri kuenda hakuna izvozvo kwari yantenga hakuna diotseu uku kunonzi napauro hakupindi chakaipakana ekuti paula hakutseni lailiseresere semwe hakupindi maproblemu nezvimwe hakutseni watata lailidiotseli molisati zvezvinovajenebesi iva vaitsekorela vanogara ikoko vava nantenkeo kana iwe wakuda hai wena ufeni iwe kana wakudawo kuendako haubata kwatei zviteurire uitapelele mashoko angu tarirai unouya namakore meso ose achamuona naivo vakamubaya aika please ndiri kukutaurira chokwadi kilubulalanni ndiri kukuudza chokwadi kilubulalanni zvese zvoti zviri kukunetsa izvi tsori ndiyakutsvenya kana satani chaiye achamuona musi wanu uyewo laile mavasatani kamubona murena jesu kristu kana ari satani chairi kukuda musi wanu mudi haili satani audira njalo limutawo utambona murena jesu kristu pamatama ayo kugawakafa zvikanzi ndichazomuona nemeso angu aya asati ari emumwe asina angu aya laile murawo halifu utambona kama toaruna murena ako chaiwo uchamuona utambona achiuya nemakore ata arimo maru achingeiko ata abatai anenge achingei tarirai unouya namakore right meso ose achamuona right naivo vakamubaya marudzi ose enyika achamuchema hongo amen ndini alfa naomega ndizvo zvinoreva Ishe Mwari uripo wakanga aripo nouchazovapo wamasimba ose. tatenda galebo tatenda galebo wamasimba ose mulimu omata wamasimba omata bote yenye beri pate simba iri ratinaro simba iri ratinaro simba iri ratinaro kora chete waita mwana waita ako galebo tinoda kuti batsirane nguva yekuzoya pano pamaraini tivatauri tosane arutaura uye pedisi paraini panapa uine confidence tivatauri kuti apiri hano uine ruvimbo rwekuti unali tumelo ichari pano unali tumelo auri murena uhano maoko andiri kuiswa pamusoro aya haasi emunhu ndijesu umpaya matsoko asiyena muremurena kino mpaya matsoko ndijesu akati mise maoko pamusoro pano umurena jesu mutamabaya matsoko pamalwalang hakuna hosha inonzi inobatwa pairi hakuna buloti chokuti ngapala ndinzwe unkuti hakuna hosha inobatwa pairi hosha yese ndatiye yese maloti oke mise maoko pamusoro panoni maloti oke laulwala roba matsoko motoho ndati hakuna hosha inononzi iwe chigunwe iwe hakuna mokuti na utaurula wakilotu berusalame roba matsoko motoho titoho ishakombore kutiwa kwenda ndimu achiro atetoyalekelaha ngatinamate tenzi kamucheri basa redu rosani rwekereke zvino kudzamarare kweusingaperi. Afrika yedu. Amen. Afrika yedu. Amen. Nyanguwa yekuna matirana. Hapana wanga bopinda mchezo tena. Oh yes. Oh yes. Yes. Afrika yedu. Amen. Afrika. Hallelujah. No, inonguwa nagoyena
tinoipa kuhama dzedu neshamwari reinela vamasikali ditsala vatavana pamunamato wamauro ano va rapetseng va bathotseng le rona mo morapelong wa baitsibweng ano vange vasati vapinda muchechi ravo ba ne ba ise ba inele mo kerekeng ya bone vanoda kupinda muchechi ba ba batlang go tsena mo kerekeng kuti vazogamuchirwa muchechi ravo ra ba laletsa gore ba tle go amogelwa mo kerekeng ya bone chechi inonzi the African Apostolic Church kereke ena e bidiwa the African Apostolic Church vaapostora veafrica baapostola ba Afrika inotungamirwa nomuranda wamwari pomazha weafrica eteletso pele ke mothako wa modimo paulo mwazha wa Afrika akatumwa pamazuva anokupedzesera kuti azorodze vanotenda yo rumile mo mitlheng ya bofelo gore a lapolose ba ba dumelang zvino kana varipo vanga vasati vagamuchirwa muchechi ravo ha ile gore ba teng ba ile ba ise ba amogele mo kerekeng ya bone oko rinoti chakanaka chawana dya nehama mutorwa nehanganwa lentswe la re seo se boneng se se molemo jalo a lo seka motswakwa wa lebala uye chakonde chako kuseva unosiya muto ape mpempeng ya lapisa motho o kgona ke se e leng sa gagwe simba chako chimwango chokukumbira hachina ndima thata mo go sa gago sa go kopa sa lapisa gavakarikanzira mumbi wekuronzera re o gama o lemele tsela kgomo ya mafisa uyai mugamuchirwe muchechi renyu tlang lo amogele mo kerekeng ya lona nguva yapera nako ile afrika yedu usabvunza wogere naye o se kwa botsa yo bapileng le ene ungabvunza ane asina zita mubhuku yeupenyu o kgona go botsa yo e leng gore leina la gage a le yo mo bukeng ya botshelo simukabedzi wabayiwa pamoyo yemelela ga o tlile lefoko la modimo le go tsene mo pelong kuti uzoponeswa iwe gore o pachako tla o itseela poloko ka bowena pakunenge kuchima ga se fela se itswa Chakasara